Ngwanana akanaka, mbeu dzedenga, tinoda kutenda nemhaka yaShe Jesu muponesi akatifira pamuchinjikwa, kuti nemhaka yake tiponeseke, ruponeso rwuiswe pachena, kuti denga tiwane mukana wekuruona, kunyangwe tiine zvivi zvakawanda. Mangwanana ano tikuda kumhanya nepanyaya iri mubhuku raJohn chapter 21. John chapter 21. Regai tipe nyaya musoro usina kuoma ba. Regai tipe musoro kuti Jesu navadzidzi vake zve. Jesu navadzidzi vake zve. Verse 1, chapter 21, verse 1. Shure kwaizvozvo Jesu akazviratidza zve kuvadzidzi vake pagungwa reTiberias. Akazviratidza kudai vana Simon Petro naThomas wainzi Didhimo naNataeri wekana yeGarirea navanakomana veZebhedhi nevamwe vaviri vadzidzi vake vakanga vari pamwe chete. Verse 3. Now panapa ngatidzidze chinhu ichi. Jesu akanga atorerwa pamuchinjikwa, nyaya yatopera, zveministri yaJesu yange yatopera, vakomana ava vatodzokera kwavo kwavaisimboitawo zvavo pamwe. Jesu anga nyaya yake yange yatopfuura yekurarama pano panyika. Saka pari kunzi shure kwaizvozvo Jesu akazviratidzazve. Jesu anga otoyapira zvakare kuvakomana after rufu rwake. Ngatizive kuti nyaya iyi ndeye after rufu rwake. Saka ndo pari kuzonzi manje tabva tapiwa mazita evakomana vanga varipo vadzidzi ava. Verse 3. Simon Petro akati kwavari, ndondobata hove. Vakati kwaari nesuwo, vakati kwaari, nesu tinoendawo newe. Vakabuda vakapinda mugwa. Now mubvunzo wangu unoti, mubvunzo wekutanga, naye vakomana zvamunoda kuenda naSimon Petro, makambobata here hove muupenyu hwenyu? Simon Petro akanga ane experience pamwe kubata hove idzi before Jesu atombouya. Ende munotaridza kuti vamwe vavo vakabviswa kupinda Jesu, vakanga vari varedzi vehove. Saka manje Simon Petro ari kuti, saka ministry zvayapera vakomana, inda kudzokera kwangu kwandajaira kwekunobata hove. But chakunetsa kune vamwe vanhu vakanga vasiri muindastry yekubata hove, vari kuti nesuwo tave kuenda newe. Nhaiwe mutendi, munhu waunotedzera uyu unomboziva here kwaakabva? Unomboziva here paakatsika? Unomboziva here kwaari kuenda? Vamwe ava pavari kuti tonobata hove, iwe une experience here kunobata hove mugungwa? Simon Petro akanga isiri nyaya kwaari nekuti angazijaira kaizvehove. Ko iwe munyowani unozoziva here zvehove zvawakuda kudzidzira nhasi? Nhaimi baba, kamutsvagiro kamakuita mari aka nemhaka yekuti makutamba nevamwe vasauyi kuchechi, munomboziva here kuti vakanga vachimbotsvaga mari sei vasati vatanga kuuya kuchechi? Simon ari kudzokera kunyaya dzake dzakare. Dambudziko rangu harisi pana Simon, riri pane vamwe vanoda kutevedzera. Kana muchiziva chinhu chauraya dzimba, kutevedzera, kuti panesi patengwa chakati neniwo ndochidawo, pakati patengwa chakati neniwo ndochidawo, kusada kusarira, musingataridzi kuti vakazviita nemutowa waMwari. Nesuwo tunobata hove, nhaiwe uda kunobata hove, makambozviita here before? Tatsai mutonotaura vachiti vachiri kutaka kudzidzira kuti hamusikanzwa ndivo vanonyura, vajaira hamusikanzwa vachanyura. Nemhaka yei? Vajaira basa ravose. Ndiana Simon, zvino iwe zvoda kuenda, unoziva here madisappointments anoitika ikoko? Kauri ungoti kungofunga ngoti ipapo ndakutoenda nemhaka yekuti Simon atiri kuenda. Haikuona kutevedzera ba muupenyu. Zvimwe zvinhu siyana nazvo.
Usanena kuti zvaitwa kwanhingine nuku kwangu zvinoita. Mwari ane umwe neumwe zvaanotipa. Haigona kutedzera munhu wese wese. Regai tidzike nenyaya. Saka vakomana vanoti nesuwo tinoendawo nevo vakabuda vakapinda mugwa. Asi usiku uhwo havana kubata chinhu. Kana Bhaibheri richiti havana kubata chinhu, zvoreva kuti hapana kana chimwe chete chakabatiwa. Saka kwandiri ndinoona kunge Simon aigona kuzvinzwisisa zviri nani. Nemhaka yekuti akanga ari muredzika uyu. Pamwe anzwisisa kuti kana kukarwa mafungo awo tikaita zvakati, hove hadzui. Saka tikasabata hanyanya kudhisapoindika, unozodhisapoindikako. But vanonyanya kubatikana ndeavo vasina kujaira zvinhu izvi. Ndivo vanhu vanenge vari panguva yakaoma. Zvino zvinotonzi manje musi iwoyo havana chavakabata, hakuna kubatwa chinhu. Zvozoita kunge Simon unonyepa kuti muhove mugungwa munobatwa zvakati. Asi dambudziko nderekuti vamwe mangotedzera musina kunzwisisa kuti bhizinesi iri rinoitwa sei. Regai tidzike nenyaya. Vhesi 4. Zvino kwakati koedza, Jesu akamira pamhenderekedzo, asi vakanga vasingazive kuti ndiJesu. Nauda kuti munzwise nyaya. Jesu haana kuuya kuzomira murwizi. Mugungwa Jesu haana kuuya kuzomira. Jesu akamira kumhenderekedzo kwerwizi. Rega ndikuudze mudikani. Pasituation yaonayo muupenyu hwanhasi, it's enough for Jesus kuti angomira paside perwizi. Jesu dzimwe nguva haadi kuvapo. Just iye kungobudikira omira hake paside, so it's enough. Dambudziko rako nderekufunga kuti iwe uda kuudzira Jesu kuti Jesu mira apa nenguva dzangu. No. Hasiriso. Jesu agona kuti apiya pavakomana vachiri panheru, otovabatsira pari pakati peusiku. But Jesu unovamirira kuti kuedze, vasina chavakabata, vochizora kuti zvechokwadi ndine chatabata. Jesu ouya haauyi kuzomira murwiziba, anouya omira pamhenderekedzo yerwizi. Rega ndikutse, ndosaka ndichifarira namba 22 inoti madonhwe mundipei. Muimbi baba haati ndipei zikapu rese, anoti just a drop is enough. Rega ndikutse, muupenyu Jesu kungomira pamhenderekedzo, it's enough. Rega uzoti it's enough waiti kudaro. Rega tidzike nevhesi. Zvinonzi zvino kwakati koedza, Jesu akamira pamhenderekedzo, asi vadzidzi vakanga vasingazive kuti ndiJesu. Vadzidzi vari kutoshamisikawo. Ndokana ndichizvitaura izvi kuti vadzidzi panoda kazhinji kacho vamwe vasingazive kuti ndiani uyu. Jesu anofamba naevhridhei dzimwe nguva vasingazive kuti ndiani uyu. Nemhaka yematambudziko iyo regai tisiye nhasi. Regai tidzike pavhesi 5. Zvino Jesu akati kwavari, vana mune chisevo here? NdiJesu unobvunza uyu. Vakamupindura vachiti kwete. Now nda kuti muone honest answer inopiwa nevakomana. Jesu abvunza kuti vakomana mune chisevo here? Kana ranga riri business, Jesu ari kubvunza kuti mune fishi dzebusiness here? Abvunza kuti oradze kutombodyawo pano, mumbori nadzo here? Vakomana vari kuva honest. Vari kuti kwete. Rega ndikuudze kuna vamwe vanhu vasiri honest muupenyu. Vanochema nemunhu wese. Pazvinenge zvichiita kwako nyange tikakubvunza kuti neiwe kune chisevo here? Kunyangwe chiriko. Unoza munhu achiti hakuna. Wochoti amboni nacho ndiani? Vanhu, let's be honest in life. Mwari akatibvunza kuti tine chisevo here? Kana chiripo ngachitaura kuti chiripo, asi tinoda chimwe. Kana chisipo ngachitaura kuti hachipo, sezvakaita vakomana. Vakangobuda nyaya yavo kawanda. No, Mwari hatina chisevo. Mwari kawabatsira. Zvino munobatsirika sei muchinyepa? Handiti kunyepa ndokwa munoti munotomanufacture kamanyepa. Vana mune chisevo here? Taura chokwadi kuna muponesi kuti Mwari chisevo handina. Mwari akubatsire. Rega tidzike kane nyaya. Inobva yati akati kwavari, kandai rutava kurutivi kworwizi rwegwa mugowana. Ipapo vakakanda vakasagona zvino kurikohwa nokuwanda kwehuva. Regai ndikuudze, kuri kukandwa nevakomana pakati peusiku vatombokukanda vakatadza kubata. Ndava vaikanda pasina anga ataura kuti chikandai.
Paripo panhu pawakakanda rutava, usiku hwose wakaedza waedzazve, zvikaramba dambudziko, wakakanda uri wega, una kuudza muponesi. Udza muponesi kuti Mwari, ndokanda here? Mwari akati kanda hazvidi nguva. Vakomana vana kuswedera vachiredza kukanda ka1 nekutotadza kudhonza. Manje dambudziko renyu nderekuti Mwari akauya kuti nawo uchitraya ka, wotaka kuti Mwari ndambozviedza izvi zvaramba. No. Kana Mwari ati chiita, that is the right time yekuita chinhu. Don't ask him any questions, because this is the right time yekuti uite zvinhu. Saka Mwari pari kuti chikanda zvekuti waane makore mangano uchiedza, no, hazvichande. Regai ndikuudze isisi, munogona kuyema nenguva muchiedza zvinhu izvi, makore aenda afambisa zvisikaiti, adarika stage yekufamba, atofambisa aenda amhanya pasina arora. Asi regai ndikuudzei, kana Mwari wati chikanda rutava, that's the best time yekukanda rutava. Usalose hope nemhaka yekuti wakambokanda. Unogona kunge wakafirwa zvinhu zvisiri kufamba, asi wait for Lord kuti akuti chikanda rutava. Kana Mwari ati chikanda rutava, usamubvunza kuti Mwari ndambozviita izvi. No, that's not it. Kana Mwari ati chikanda rutava, kanda rutava, ipapo unowana. Vakomana vanonzi vakawanda vakatadza kudhonza. Zvoroti vakomana vezvira futi zvizokumbira simba rekudhonza zvikomborero zvanga zvaudzwa naMwari. Nhamo yanga isiri yekuti kuwana fish, nhamo yanga yekutodhonza zvikomborero kuti nhai Mwari ndodhonza ndichiisa papi. Zvino vanoona manje voti nhai zvanga wane nguva uchiedza kuredza bhozi, ngatiti isu vakomana isaredza vari voga, ngatipairedzwa pane vanhu vakawanda. Wona vamwe vachiredza vachiwana 1 fish 2 fish 1 fish 2 fish, izvo zvichiramba. Jesu wazouya mulaifa kuti chikanda wobva wakanda zvako wobva wadhonza dzakawanda. Vanokona ndopanda kuti asikane munyemba makaromba. Vauti takarombera pana Jesu nemhaka yekuti takaziva kuti uyu atiti tikande, tikakanda nenguva yake tinowana. Dambudziko rako uri kuda kukanda pako wega. Regai timhanye nenyaya. Chinonzi ipapo vakakanda vakasagona zvino kurikweva nokuwanda kwehovo. Verse 7. Zvino mudzidzi uya waidikanwa naJesu akati kuna Petro, ndishe uyu. Vakazoziva kuti ndishe nemhaka yei? Nemhaka yekuti vakanga vawana. Ndonyatogara tichitaura kapaya tichiti kuna vamwe vanotoda kuti patanga paitwa mamiracles zvavazobhilivha kuti ndiyani. Asi vakakomborerwa vanoziva kuti uyu ndishe kunyange pasina miracle yaitwa. But regai tifambire mberi nenyaya. Zvinonzi ipapo Simon Petro wakati achinzwa kuti ndishe akasunga nguo yake nokuti wakanga asina, akazviwisira mugungwa. Hainzwa nyaya. Tatarati chikomana ichi pamwe ndo chaiziva maths dzemuindustry, chakanga chatoita zvekutobvisira hembe kuti pamwe ndikabata asi zvichiramba. Rega nditaure neumudikana. Paripo pamwe patoona kuti kunyange kamupfekeraka ndeke munhu asati auziva kuti uyu ndiani. Kana waziva kuti ndishe, unoita semukomana uyu. Mukomana uyu paanonga udzwa navakomana kuti shamwari munhu uyu auya ndishe uyu, mukomana unonzi ipapo ndo paakabva atopfeka. Saka kamwe kamukushama katinowana even muchechi akati vhundutsi kanongotiudza kuti unoziva here kuti ndiJesu. Musanetsane nevanhu. Kamupfekero kanongotiudza tenga kuti munhu akuziva kuti ndiJesu here uyu. Nemhaka yekuti kana wakuziva kuti uyu ndiJesu haudi kuudzirwa, unosunga nguo yako wega kunyange wakanga usina kusimira. Regai tibvise, regai tidzike nevhesi kana kuti regai timhanye tiende pavhesi ya8. Asi vamwe vadzidzi vakauya nekagwa vachikweva rutava rune hove, nokuti vakanga vasiri kure nenyika asi makubhiti anenge 2. Vhesi ra9. Zvino vakati vachisvika panyika vakaona moto wemazimbe waveswa nehove yakaiswa pamusoro pavo nechingwa. Vhesi ra10. Jesu akati kwavari, uyai nedzimwe hove dzamakabata zvino. Regai tierenge vhesi ya11. Simon akakwira mugwa akakwevera rutava panyika rwakanga ruzere nehove huru,
153. Asi kunyange dzaive zhinji dzikadai, rutava haruna kubvaruka. Jesu akati kwavari, uyai mususure. Regai timire apa tidze kuti patavereka pati kudii. Navo vakomana vari pakurwisana nekudhonza rutava rune hove. Jesu akanga asisipo. Jesu akanga atova step ahead, atova busy kutogocha hove dzekuti dzidyiwa. Mupo ndo zvandodira Jesu wangu. Jesu asvika ari kuziva kuti vakomana maanenge muchiedza kuredza zvaramba. Saka ati kusati tichikandai apa, pamuri busy kukanda, Jesu atobvapo atoenda panyika, atobika nechingwa chakuti pamuchapedza kudhonza rutava muye muchidya, nekuti anoziva kuti munenge maane nzara. Ndo zvandodira Jesu mani. Jesu ati vanhu vanomuteerera, ukamuteerera unoita zvekutambura nemablessings. Because vakomana kana vanga vane nzara, unoziva kana vanga vane nzara so wakamirira chinhu, pachinoita unogona kuguta nehappiness. But now Mwari ari kuti no, kuguta kwenyu nehappiness it's not enough. No, because maane nguva muchiedza kuredza zvichiramba. Chiuyai pano panyika mususure chingwa nehove yakagocha. Mupo. Rega ndikudzi, ukaredza naJesu, variko vakaredza vasina Jesu, vakapinda mudzimba vakabuda vasina kumugara. Varipo vakaredza vasina Jesu, vakaita vana vamwe vacho vanovanetsa. Ndakuti vanhu vese vari kunetswa nevana kunyaya kuti makaredza musina Jesu. Asi varipo unotoziva kuti vakaredza vasina Jesu, nanhasi vari kutambudzika. Varipo vakaredza vasina Jesu, mari yavakaredza nanhasi iri kuvanetsa. But rega ndikuudze, kana wazoredza wana Jesu, unoti uchipedza kuredza uchiri pakudhonza rutava, Jesu anenge abhizi kutokubikira chingwa nehove kuti uye kuzoinjoya. Vamwe pavachazoenda kumba nehove dzavo dzavaredza, wosvika dzombobikwa, pamwe mai vanenge vasiko, iwe unenge wakaguta kare nemhaka kuti wakatodyirako. Jesu pakauya akati kandapa, ukakanda ukamuteerera, but inzwa unzwe mukamudikana. Pane condition yakapiwa vanhu naJesu kuti vauye kuzodyasvi. Rikadzokereka pamusoro apa pari kunzi ipo. Jesu pavhesi ya 10, Jesu akati kwavari, uyai nedzimwe hove dzamabata zvino. Inzwa apa, Jesu haasi kuti uyai nedzese. Jesu ari kuti uyai nedzimwe hove dzamabata. Ndo pandoda. Inzwa unzwe mudikani. Jesu ari kuti pamari andakakupa ndipo wakachegumi changu, ndipo wakazvipo zvangu, ndipo wakaishoma pamari. Chinoita kuti uzoya uzodya chingwa chandabika kuno nehove dzandagocha, it's because wandipa dzandakukumbira. Mupo. Saka Jesu vari kuti pavhesi ya 10, uye nedzimwe hove dzamabata zvino. Inzwa reply zvinoitika nemukomana Simon pavhesi ya 11. Simon akakwira mugwa akakwera rutava panyika rwakanga ruzere nehove. Simon ari kuacta upon the words of Jesus. Mwari ari kuti chiuya kane dzishoma tsetse. Simon atokwira mugwa akutokweva kutounza kuna Jesu, nemhaka yekuti ari kuziva kuti akamupa ndiani. Dambudziko nderekuti tinoda hove nechingwa zvaJesu, asi isu tisingadi kumupa hove dzaanga ambotipa. Jesu Mwari unongoti ndipo chegumi, ndipo zvipo zvangu, zvimwe zvese zvinde zvako. Dambudziko rako unoda kuti zvese zviite zvako. Jesu womunyima, but wakanga kuti Jesu ndiye akuti kanda rutava apa kuti ubate. Wakatambura kwenguva yakareba sei uchishaya basa iwe? Nhasi ndipo paona kuenda kubasa nemusi weSabata. Wakatambura nguva yakareba sei uchishaya basa iwe? Nhasi ndipo paona mazokisira chegumi nezvipo. Machechi anoda kuvakwa, mazuna anoda kuitwa. Nhasi oramba kubudisa mari wakapiwa naMwari, uchiti haisi kukwana. Iwe itya Mwari iwe. Mari wakapiwa naMwari, zvikomborero zvevana izvo wakazvipiwa naMwari. Kana Mwari oti vana ngavauye vandishandire worapa, iwe Mwari ari akakupa. Mwari manje ari kuti usaite dzungwa ikona kumhanya, zvikomborero zvandakupa hazvisati zvakwana. Nemhaka unoda kutokupa dzimwe hove dzausina kuredza, dzandaredza ini, dzandabika ini, nechingwa chandabheka ini. Zvino iwe wakapiwa zvikomborero zvishoma, barira mhanyu wabva pamberi paMwari. Zvimwe zvikomborero hauchazviwani. Nemhaka yei wakatiza pamberi paMwari. Mwari atibatsire
kuti kana tapiwa zvipo, kana tapiwa zvikomborero, tisabve pamberi paMwari, because God is ready kuti atiwedzere zvikomborero zvaakatipa. Only kana tagona kudzosera zvishoma pane zvaakatipa. Regai tidzike nevhesi. Vhesi ra12. Jesu akati kwavari, uyai mususure. Kwakanga kusina mumwe wavadzidzi vake wakatsunga kumubvunza kuti ndimaniko, vachiziva kuti ndiye Ishe. Regai ndikuudzei, yakanga iri tsika yavadzidzi yekuti kana vapinda mudambudziko vanorohwa neconfusion. Asi chana ivadira, vaiti kana varohwa neconfusion vaiziva mabasa amuponesi wavo. Vakakomborerwa vanhu vanoti kunyange vakaenda panguva dzakaoma, they are able to differentiate between zvaMwari nezvisati zviri zvaMwari. Vakomana avo vaiziva kamubvunziro kavaita Ishe wavo kuti ndiani, ende kana Ishe wavo vataura vaigona kubhilivha. Nemhaka yekuti pari kunzi vakomana avo kunyange zvose zvaitika zvechingwa hapana anga ati akuziva kuti ndiMwari, ende vese vaitya kumubvunza. Inzwi akaunzwa zvinonzi, zvino Jesu akaenda akatora chingwa akavapa nehove saizvozvo. Regai ndikuudzei, pekutanga vadzidzi ndo vauya vakaenda vakanoretsa. Now vadzidzi vachigara, it's now the duty of Jesus kuenda kunovatorera hove dzaabika. Ndo pandorera zvikomborero zvaMwari. Pane pamwe pekuti kana zvikomborero so zvawanda, iwe uchiramba uri munzira dzaMwari, no need yekuti urambe uchiredza. Iwe wako kwakungogara so, Mwari otofamba unokutorera hove nechingwa zvaakaita iwe achikupa, just because uramba wakatendeka pamberi paMwari. Mwari ada vanhu vakatendeka pamberi pake. Dambudziko redu nderekuti hatigoni kutendeka. Tikagona kutendeka pazvishoma zvatinopiwa naMwari, regai ndikuudzei, Mwari is ready kuramba achitikomborera. Vamwe venyu izvozvi munozviti makakomborerwa, asi regai ndikuudzei, according nemeasurement yedenga hapasiripo pamunofanira muri. Munofanira kunge muri pane chimwe chinhano. But dambudziko rimwe nderekuti pamuri kungogara izvozvi muri kungozvigona kunge ndima akakomborerwa kudarika vamwe vese. Ndimu nerutava zvechokwadi, rine hove dzakati wandei, zvechokwadi. Asi kana Mwari akatarisa kudenga kuti no, tasikafanira kutaura zverutava rine hove, taifanira kunge tichitaura nyaya dzechingwa chanabika nehove dzandatobika kunoku. But hachatauri nezvazvo nemhaka yekuti hove dzandatiuya nadzo dzishoma kuno waramba kuuya nadzo. Saka ndodii, ndokosiyana newe. Mwari atibatsire kuti patinenge tichirarama tikapiwa zvikomborero zvishoma naMwari, zvikomborero zvishoma, tisakanganwa kuramba tichidzokera kuna Mwari, kuramba tichidzosera zvaMwari zviri zvaMwari, kuti zvikomborero zvirambe zvichiiswa pamusoro pedu. Ndoda kuti uzvibvunze muzora nhasi kuti zvikomborero zvandinazvo izvi ndizvo zvangu zvese here chaizvo, kana kuti denga rakazotolimita raona kuti harigoni kudzorera kusvikira tadzidza kudzorera. Ndokuti Mwari atibatsire aramba achitipa zvimwe zvikomborero. Mahwindo ekudenga ari ready kuvhurika, ende ari ready kuramba akavhurika achitikomborera, as long as taziva kuti atikomborera ndiani, as long as tagona kudzokera pane atikomborera tichitenda. Dambudziko nderekuti hatigoni kutenda. Mukabatsirwa nevasiri vechechi, mukabatsirwa kune zvisiri zvechechi, vanhu munoti kana vapedza kubatsirwa munodzosera thanks one kuti makaita basa. Ko kuna Mwari muragire kudzorera. Kana takomborerwa naMwari ngatisakangane kumutenda. Kana takomborerwa naMwari ngatisabve pamberi pake. Variko vana baba vakakomborerwa naMwari vakabva pamberi paMwari, izvozvi upombe hwanyanya. Nei, Mwari wakawakomborera nemota imwe chete pamwe, asi haichatobvi kuupombe. Mwari ari kuti no, ndasingade kupa 1, ndada kupa dzakawanda, but ndichakupa sei kana uchabvisa 1. Variko vamwe vadiki vakapiwa mukana naMwari wekuita mari chaichaiyo, asi dambudziko kwamakanopedzera mari hakusiriko. Mari yaifanira kuuya kubasa raMwari asi haina kuuya. Ndoda kuti uzvibvunze nhasi kuti pandiri ndo pangu here, kana pasiri pako, namata Mwari akubatsire. Mwari akukomborera kuti udzokere udzosere dzimwe hove kuna Jesu kuti akupe dzimwe dzakabikwa nechingwa chakabikwa, unzwe kuzipa kunoitwa zvinhu zvedenga. Mwari akomborere, Mwari atibatsire. Ndokutenda kwangu mangwananani.